wakapinda mukati wemunda wenhaka, munda wemhuru. Ndakambomuyambira achangopinda, tapori kupinda apa havazviiti basi. Wakaramba achitobva atanga kuaka. Anoti wanzi ndakatengeserwa munda ndiJulius namai wake. Wakatengeserwa kondiwa rimwe. Kufa kwaita mai wacho manje ndipo akabva atora munda wacho wese. Waibikira Julius sadza nekumupa mari yedoro. Julius wacho timubvunza kuti uri kuzviitireiko? Waitobata demo ndokutema. Julius zvadarozvo wakati wanzi inini mukaramba muchindinetsa pamusoro pemunda iwowo ndichazura. Zveshuwa wakamwa mapirizi. Iye wakatengesera iye mwana mukoma wangu ndiye wakamwa mapirizi akaenda kuhospitari. Tikatati alright, kuti tirambe tichibvunzira nemunhu mbaimba yangazura, takangoramba takatonyarara. Takaenda kwa uyu sabhuku wakati inini nyaya yenyu yemunda naMufakosi handiikwanisi, handiigoniba, endai kwamambo. Sisi takati kuti tange taenda kwamambo tisati taenda kwashe hazviji. Takaenda kwaShemukana. Shemukana akauya kumba uko akatarisa munda wacho nepanogara vana vaJulius wacho. Wakati hazviiti kuti pagare mhuri mbiri, hazvikwaniba. Wakauya akaona vatidaidza kudare kumba kwake. Takaenda kudare, tasvika kudare then ndati gare takaona masamanisi auya akabva kwa Headman Mukanana. Taenda kwa Headman Mukanana, nyaya yakaitwa vakatombouya kumba uko vachitarisa vachingobvunza tobva tazoguma taenda iko kwa Headman kwacho chaiko. Nyaya ichibva yapinda mukoti macho, ichibva yataurwa nezvayo, vacho pabuda judgment yekuti inini ndofanira kudini kubva pendinogara apa. Zvadaro inini ndakaita ine appeal ndikaenda kwaMambo Mutasa. KwaMambo Mutasa nyaya iri pakati pekuitwa pakabuda noise yakabuda vachiti Mambo Mutasa muri kutonga makaita in favor of Mufakosi. Mambo achibva ati kana musisina chiwimbo neni ndakuitransfer nyaya iyi iende kwamagistrate kwaMutasa. Ndokuenda kwayakaita. Inini ndini ndakatoenda ndichitora tsamba yakabva uko chibva ndaenda kopinza nyaya iyoyo. Nyaya ichibva yapinda. Then the following day iwo wazwa kuti inini ndaenda ikoko. Wakaenda netsamba iya yakabva kwaMukanana ndaita ine appeal kwaMambo iya. Vachibva vaendawo kuti tauya kopuwa eviction order. Ndiyo wakaenda koapply the following day. Saka ndo mafambire akaenda kuita nyaya iyoyo. Kusvika ndakatombosvika pakutombosungwa ndikatombovhariwa kwe2 days kwaMutasa ngenyaya iyoyi. Then nyaya yaitwa ndo pakazobuda judgment chibva tazi tikwanise kuzoya kudare rimwe. Iwe wakangorusungwa nyaya ichi ngozi ivo vakatsvaga futi peace order. Vakabvaenda kuti kwazi ndakarima minda, inini ndisina kurima, zvoti gorima notorima. Saka because mapurisa they cannot just come ka wotokuvharira ka case number yacho ichi. And what was the issue really? Why wakakusunga? Mhosva yako yekusungwa yanga iri yechi? Because you cannot tell me kuti nyaya yemunda ka munhu anovharwa nenyaya yemunda. Hakuna zvakadaro. What was the actual issue? Issue yanga iri yei chakati muvharire? Wati warima iwe usikafanira kunga urima because pane peace order yekuti haufaniri kurima kusvika nyaya yaitwa. This which means kuti
iwe muri nyaya yenyu yaenda kuna mukana usaende kumba kwemunhu uyu usamutaurire zvakashata usamubhebha abuse this person usadai but hainei nezvokutaura nenyaya yemunhu. I want to know the actual reasons kuti reason chaiyo why munhu yakasungwa ndeipi. Can I have the court and record? Kana mapurisa akatoti pane evidence ndikati evidence hapana kuti pasitarimwa ndiri kuda court record. I want to know kuti wakavharirwei ndo zvandiroda. mimi ndinoziona ngura Aya, ndoda mapapers. Ini kana Julius na mai wake wapa Mfakosi nzvimbo iyi wanga wari kubesa on what if the land was not theirs? Anakati chiti chese kuti ndozvikuta vanhu vamene kuti nimezi ndiri kuona ichi neichi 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 zvinhu izvi hazvisi kuita sei, hazvisi kulinga kuti ndibude nechokwadi chekuti zvakamira sei, because 20 years it's a long time. Munhu akagara pai and we cannot wait for munhu kuti esi munhu angataura kenyaya ichi yekuti vaibva ati ndoda kumwa mushonga ndoda kudii but tine critical issue yakaita seika. This issue was supposed to be solved with Julius Arichi. Because right now angatipa chimwe chekutaura ndiana mai wakafa, Julius wakadi wakafa. The only claimant aripo ndiani? Disidi. Ndiye kuti land yanga iri yani yanga iri moto yanga iri ya baba wani wake. But then the other question comes, how true is that? Chokwadi chiripo ndechipi because there's no one to contest you, because you are the only surviving mwana wani Wanyagomo. Mungona ndikeza kuti tivhure tivhure nyaya kuti nyaya ite sei ivhure. Then I've got this other person araba who is no matter Maiziwe. That who is no matter Maiziwe. No matter Maiziwe ndiani. Anga akapiwa nzimbo futi na Julius. Anga akapiwa nzimbo futi na Julius. This guy. Ipo pamoja pati papo. This guy guys. Ngataure chokwadi. Muruza nduto. Ngataure chokwadi kuti nyaya iite chi ivhurike, ijeke, ikwanisa kubatsirika. Because tikataura nyaya inometa Maiziwe uyu, handiti ari kupi nhasi? Uripi nhasi? Because nyaya iyi kai, according to this judgment, nyaya iyi yakarifeiwa back, yagift Mfakosi na nometa Maiziwe. Then why is it that today I have got to give to Mfakosi Maiziwe ari kupi? Why minus my nometa Maiziwe? According to this paper judgment, is to Sydney Nyagomo versus Mfakosi and Maiziwe. Where is Maiziwe? Chacha wakatengeserwa i1. Waibhadhara tumari twenda kunomutengera doro, achimutengera chi. Wawe hadhako uyaimwa doro, iyaimwa doro. Ayo, this way. In the beer part, I don't want to hear about it. The beer part and is root. I want the correct and this record, your ownership, this land. Just do that shit so that this issue, solve your Sagadi. Sakanaka and this. It means Mautanga Gunzo and Zanga, Mautanga Gunzo and Anzani, Wanan Westwanga Rimamida. That it's no one. Musat, we are still each, we are cheated, which I did. Chinichenya hakuna kwa chitodi kwa Garai basi. Wana wa muda watu wa benefit hapa. Ndiani? Wana wa Julius. Andizo. Saka yeye hapo ya kuti Garai basi nani? Na Mfakosi. Andizo. Zotoitwa zviri proper mapepa oitwa. Moitwa zvamuda kuita. Zodini zofamba. Andizo. Imimi don't use force kuna Mfakosi. Why? Because na Mfakosi ka munhu akaisa Mfakosi handimwi. Muruzwa? Akaisa Mfakosi handimi. Muruzwa? Mfakosi akaiswa nemunhu asiri chi imimi. Akanga ine authority yekuisa Mfakosi papi ipapo. Saka amukwanisi. Anakamukwana. Ende mutotora mega watu wa Maria Mfakosi. Yes. Saka mutotora.